Yai pamberi pedaro rakumambo.tito mupindure nhau yenyu kuti nei makandidzinga panamo vamataba. Yai mupindure nhau yenyu pamberi pamambo.tito kuti nei makandidzinga panamo. Now hiyo changamiriri makumpote kutenda kutenda. Ale tuone major. Pakaitika Amsoro. watika namu village kuma wakaita sai wato na kashaya saka inda ka sunu ba kusi Allah shigira kuma kuba ko chirwa kuba jingo shiga da mu motsano wani utende baka uya panadi sokanza anzona nchikutsvagai ndakatwakanaka izvi kanzi ndakakuto nditaure pane vanhu vaya vatenda pachiti pasaiti sokanza ndotaure pati panapo pamba namudhara Selemani umvillage mpata akutsagaro akagara wapo nimukoma ukadhadhu ukone kusenda base anga akagara wapo Jonga na kumu. Saka ndipandikati ataura nyaya yako sokanza inzowa ndisida kuone panapo sagara maita se mabva ini sekuona kwangu kuti zvinondibhotika mumarufungu anotemwa nodemunda sei ndakambuti wagona apa asi dewa kwakandiudza kare kuti kwakatika nhamo kumba kwenyinda handitese handiuye ikati ndisina kuuya asi kana ndiye ndakamirira sabhuku dena tinogari wemuka kunogona kundidzinga asi kana ndakamirira ndiri muridzi wevillage inondi ndofanira ndiripo asi zvataura ndazvinzwa rega ndiende nandakuenda sapana vamwe muzukuru wangu wana life wekumhiri kukavanza musaende nokwana chariyo soka musaende nzou ndakati unogona kutemwa nodemo chataura kuti ndibve vanhu handisikuziva rega ndiende ndandati kuna sekretary wangu ndadiwo chisara uchita se uchionawo zvipana rega ndichienda ndanzi ndibve abva kundiperekedza tati yambukachi karoitakuya kuno tatasvika paamaifunga yapo ndakutaura maifunga zvika ndaida kukuona enda tataura paya ndakati ndakuenda kumba kundadzingwa kuti kurufuku sikanzi pane nzova mwanogara kwamawayawo saka nzanzoona nchikutsvagai nyaya yemataura apa kuti chi hamisi kudiwa parufu apa yakatotaura nezuro manheru ndakati ndakuenda saka madi kungomira ndakati aya ungonotemwa nodemo chandomirira chirega ndichiita ndiendangu Machekesa ndi. Hani padidi pananda konzwa. Munokama ene murumo. Uri. Ndiani we? Zoni kaona nda. Ndiani? Baba. Ndiba. Umutoro kama Europa cha. Alright. Ande wami. Anzore chakani. Tunoimba kuti nyaya si tsvaitsana. Ndikayamudari munongorora rapera. Achinimangara after sabrio. Ndikatonga. Takawirirana handisida kutaura handisida kutenderera takawirirana nokutotsidzirana ndakatozoenda futi kuofisi kwachangamire tikati iwo panofiwa kumba yekwanga kwamataba nomuromo wako wataura kuti ndiri muwi usisawanike dauti uzondiudza ukuye wangu so iwo panofiwa kumba kwenyu ini nandiwanike saka handina kutuka changamire ndikamuudza sezvatikatsidzira. Right. Ndiani wenya? Mana? Village rekuti manjoro yerenyere. Redzinza. Chairo. Ndori nedaka rakadai. Ndinova komangu ari apa. Ndori nedaka rekuti musatsikizane panamo. Chairo. Saka panamo pamusoda kuonana. Kana kutotara tese baba since tatonga last year panapa. Atitotaure tese ngatitoonana. Makorokota. Hamsukuna sisi sanangusa kuchimisha kitu kuwegrano unaba yangu ndio zakati zoro renyaya tikataura kati hatinoda kujengwa nomwoyo nokuti zvaita se zvapera dare rakatoitangwa kudhara gore rakapera panapa saka izvi rakangondidzimba achitaura statement sekutaura kwandira kuna changamire gore rakapera anoti inini ndiri muwi saka ndododashedzera madzikoma angu kuti vandiudze zoro rohuyi hwangu kuti huri papi iye ari mwana. Alright. Ndaifunga kuti magaraji enyu mukuyaisa pasiripo. Kuda antini mwati mashedza wakomavezi. Ndozva maifana kuita moita dare renyu romusha. Moshedza navakoma. Mogadzisa chaos kuti iri kubvira papi.
keiwe kuti uzoti kuna baba uri muwi ungave noumbo here unoreva kuti tiri muwi ndozvandikufungidza kuti ndozvaifanira kuita chi mugadzisana parelationship yani yenyu kana pana kakatadzira mumwe so kama zvange zvichikuda papi ipapo pakugadziriswa but then victim renyu riri kuzouya tiri pafinara manje handiti handina kuti murong so chitsidzano chamukaita ini pane zvimwe zvanomboziva panhamo pano panozombonzi sabhuku anokombera kutaura mashoko munopaziva here achitenda vanhu vese vapachouviri parufu nomanext door masabhuku yabatsiridza munopaziva chiitiko ichi chaitika akazosumuka achitendawo vanhu vaiva nochouviri apa angayani akangosara pari pasara pari brand imimi vacho makatadzirana makapawo mose taida kuti ava ndakazviitira pekosi kuti ndaida kuti vaone semunhu kuti semutungamiri wevanhu kuti kana zvinhu zvichinge zvadai sekunditadzira kwaakandiita handina kunge ndakaramba kutongwa panyaya dzekumashure handina kana pangeva yeshura vakadii kudzoka pasi vakandishedza takagara pasi serudzi rumwe chete takaita roundtable tikagara iyaiya tikataura munyaya zvakanaka tisina kana kusvika kwese uno tisina kutora kana maconditions yese yavakatoresa regai tinogona kuramba zvakare tinonoka tichine dzimwe nyaya tinogona kuda kuti zvipinde zvaita zvakanaka ukama hwavo baba nemwana vanhavo zvaitawo zvakanaka kuti ati ava nevakoma vauya navo zvidawo pamwe ari kuti anga akataura wakapotsa kutaura iye mwana ari sabhuku zvakare kuti nhasi uno zvipanda vakoma nevanenge navo varipo anatsotsanangudza kuti zveshuwa aitiwo kuna baba muri muwi kuti vabva vaziziva zvichita kuti muwi pamwe akasingazviziva kana ari ndakatadzwa kutaura kana zvakamira sei tobva taziva kuti nyaya yedu taigadzirisa chigumbi ichocho tobva taziva kuti chapera saka zviri kwamuri sabhuku togona kupamikana kwamuri kuti uyu anova ndiye ari kuti akamira sababa baba akuti uyu mwana wangu akanditadzira nokuti akati ndiri muwi asi tiri veropa rimwe chete tiri dzinza rimwe chete da kuti nhasi unataure uwi hwangu ini handatoati ini ndakati unhu unoitwa nakutendo handiti hausiwo manzou kana kwetwa kana inzi imba irika neana nzou vanotonga muvhiriji umambo iwaka hawaite chi unhu hwakadaro ano unhu hwochi hwovauyi ukamudza chidi baba handakaya akanituka pamusangano tichita musangano kwakadi kunimirira kana dai pane chandana kutadzira toenda pasai totaura vatakashauta tikafarisa musangano saka ndikachidaira polisi enda ndipa ndikaziva kwachangamirika nyaya yakatongwa akabatwa nechi ane mhosva akazobatirwa zvinhu saka daka robatirwa zvinhu rere ndiyo iri rasvitsa kuti anzibaba yataurwa nemwana hanzi ndaiti inini handa kuti muipa kuti hasi weropa renu ndaiti munhu waanawo kare itara zvaanoita zvatoita semunhu mumwe muui kwete kuti ndikumuramba pamberi pedaro kuti hasi hama yangu mazuva zvavataura unoti kudii ati handina kumuramba kuti muuye kuti anogona kunge ari yeni ndakabva kuti asi ndikuti ndeweropa renu asi unhu haataita kana tiri muvhileji aita mberi unhu chazvakanakira changamire pamusoro iyi inini handidhakwa ndikuti handinwe nditori munhu ari normal handina kutora kukanganwa nawiyi nokuti chakava chishongo chikagara pakati pemwoyo wangu nhasi akumbura ari kutaura kuti ndikuti inini ndakataura chirira hunhu kwete kuti mutimoyo wekuti hasi wemudzina medu handa kuti hasi wemudzina medu asi ndakataura kuti hunhu waanoita waita semunhu asiri manzou pamwe chete ndozvaataura hana kutoparamba kudini mashoko akutaura mwana ndikuyapokana changamiro kuti dai vakatara kadaro hadai ndisina kana kutombovadzimataura kuita ndo zvandakataura ndichitaurira kwete kuti ndaita muyo wekuti hasi wedzidza rei ndo manzona ndai namunozonzwa uchitaura ndozvaataura sa muri kudini handisi kugachirana nayo changamiri kunatsa mukanwa iye zvino hazvina zvachabatsira iyo akatokonzerataura zvepasi pemwoyo kuti ndaizvitaura noda kweunhu hwake aiaramba ta kuti aiwa zvashiwa uyu asi wedzidza redu zvakabva pakati ndinomatsikoma vamwe vane vazotidzokereva varipo vasingavaiti
kurukure kuti kudai muchigara tichapedza kupedza dambudziko kuti gakava riri pakati pababa namwana mwana ari sama nhasi unoyo baba vataiwa ndati nini uyu ndakatotsidzira naye chitsidzo chekuti tisangane ati mhoresane kana panhamo ndakati nini kana kurumba kwavo kwafiwa handiwewo kana kuri kwedu handidi kumuona ungaari ndozvaari kutaura asi tikuti tidairamba munotoedza kubatanidza nekuumbiridza kuti vanhu vagare zvakanaka vanhu varegere tinopapa nenhau wedu mapanzo mwana anova ndiye sabhuku ari kutungamira novazisora mambo atizvishiwa muromo ndakakutaura kuti muuye asi handairevera kuti asi wedzidza rangu ndaireva kuti unhu waanoita uyu unoita kunge tisiri veropa rimwe chete saka ndafara kuti ana baba muripo nemukudii nepatasvika nenyaya yemhuri yenyu ndaida kuziva kuti mava mungadai pamukuru ndiyanopedzera mudiki apa murifonde mudiki ndikupedzera ndini mukuru ndiyani ndini pakatendera imi pamusoro petenda ndiri kutaura mazwi aya ndiri kutaura mazwi aya uye mwana wangu dai pakutanga kunetsana kwavo kwavakaita vakandishevedza ndakauya ndaigara pasi nouyu nevari muvhireji nekomiti yake taitaura mashoko yokuti ndivavakiridze kuti musha wedu ufambe zvakanaka. Ava ndo vanogara kuno, isati gari kuno, ini nouya tigari kuno. Asi tiri kutaura tichiti izvozvo zvavakaita izvozvo zvakazototora dambudziko, ratova dambudziko mukati momusoro wedu isusu fanike inini ndichitungamirira vana. Dei uyu akaona kuti ndizvo zvaitika adzingidziwa, aindiziva kuti ndiripo parufu, dei akauya futi zvakare. Nandine mukoma mukuru anga ari futi zvakare. Taigara pasi, taizotora futi zvakare uyu tomushedza ouya kuno, tomutishedza tokurukura nawo. Saka apa pana kuya uyu akangosimuka ndobva aenda. Vatadzirana kutaura kumakuva, ini handiri kumba. Mukoma wangu inini agona kufamba, angari kumba. Angari kumakuva ndeuyo. Nevamwe vanga varipo. Saka tiri kutaura kuti kutadza kwaakaita mwana wangu uyu, dei akauya kwatiri, takagara pasi, ndikamuti hakuna kwaunoenda, gara pasi apa. Toshevedza uyu, taizokurukura nawo tapedza rufu. Zvino uyu akasimuka ndobva abuda ndobva aenda. Nyaya ndobva ituruka kwamuri changamire. Saka hatina magadzisiro atinokwanisa kuita. Dei anga ari mumwe munhu anoziva kuti tine nababa pamusoro pedu aiuya kwatiri. Ezvo tina baba, inini pandiri panapa ndiri kutaura, ndina baba variko. Variko kumuvhiriji, vakura, vachagona kufamba. Ndoda kuzotoka asvitsiro shoko. Atomboti pese ipa pakakanganisika tamudai muri patasvika nyaya matoiona panyama paita ruvengo vana kana baba nemwana vapesana zvaita kuti zveshe mune paona mapaono paikanganisikawo nemwana. Nhasi unoe muti vodakadza kuti madaka iwa ari kukanganisana kwakaitika kumashure kudzime zvese zvibve muri anani nevana venyu ana baba nevana mubatana nekuti kudii imi ndimana baba zvakakanganisika asi nhasi toda kuedza kubatanidza kuti madaka iwe aperi murodii. Ini ndikukumbirwa kuti vanhu varina vayanani muzvakanaka nokuti inini kuti ndisvike popa kuti ivo mwana uyu kuti apo usapo zvakatobva kuna mudhara shure inini mudharapo wachikuti vazofasa mwana wedu asi nhaipo ndekuti mwana wedu uyu mumino wakakashaya ndikekata baba inu saka tikutsana kuti chiti ukama usiri hwokustirikidza kana kuita sei ukama chaizvo asi atifanira kutara kuti uyu muyu nokuti bhuku riri kuti tanga ndakatanga nasekuru vedu isu abereka baba aiwa zvese izvozvo zvitazvigwa zviri but kuti mwana ataura kudhara kuti uyu wandaitaura zvinogona kuti
ndakapota pakutaura atakotaura kuti pavakatadzika inyaya yeunhu saka chakati kana chizondisana baba ndakumuroreki chete azikasvika ikoko chimwe chatinoona zvakare sikuda kurapa pamusoro mabonzo amukomana tendo ati chitiko chacho ini chakandigara pai ndochiye chokumashure azisiri zvene ichocho chokumashure chokuti vadenhana apa pachizoshatira mutemo ukazoshata apa ndicho chakanyanya kugara mukomana upi iye pese patinoda kutova apa pati pachii ndipopo shato chacho uyu anonzi Victor Manjoro. Inini kana imwe sene vamundire Manjoro ngosera kumasira kuti bataba kana kuti chii angadai akazvininipisa. Inini baba wake ndiripo, uyu aripo, angadai asina kukurumidza kuenda akwaya kunotiona isusu. Baba ndozvanaitwa naRutendo, tikadai takagara pasi semhuri asina kumhanya kuya kuno takakurukura nyaya ichifamba mune zvakanaka. Tona magariro atikuita hakusina kubatana muvillage. Step iyoyo tationa kana maiona kuti akadai kwakare takuda way forward toita sei imana baba muri kuona baba waka uyu anofana kuzvidzora kuti baba ndaita sei ndakakanganisa kana dziri nyaya tiende kunopedzera kumba tinokwanisa kukurukura tichiwirirana kuna ndigare kuno asina kukwira bhazi ndakapupuhwa baba koma wai kuno totomutora semwana kana ndiri pano saka zvakatirwadza zvakafanira way forward ya tokuti isusu ngatidzoke ngaione nguva atidaidze kumba tipedze nyaya dzopera tinosunungurana mwana wedu neusabhuko hwake hatichabasa nazvo ndomakandokwanisa kutaura ya munogona kudaro zvenyu badaiduridzwa kuti zvaange yakuda reguru taifana kubuda tine anza munhu inoita kuti tiedze kuona kuti pane zvakabatsiridza panhau iyi because matauro aita murume aratidza kuti ndemakwana vanhu makupatirana sizokuti kana parufu hatiuonane kana vanhu papa mwana wako kana mudzimai wangu auya ndendeko pakura hapasi kutambana pepapo tokudzinga kuti iwe bva pane panhamo handiri kuona panhamo nyaya iyoyo haisi kutamba naye imi muhongu muri kuona kuti makatadzirwa sana baba kuti hatina kuzoudzwa kuti zvezviwa akazojamba protocol yekuti abva amhanya kuya kunokwa mambo aifanira kunge akadai uyu akaenda kuna baba aitungamira nhamo kuzi pese panofiwa tinotsvaga baba anova mukuru anotungamira nhamo ndokwaimana akaendawo baba honai ndataurwa nababa anotungamirira mudiki zvake ndibaba ndakamuona asi ndadziwa panhamo munoti kudii ndimi baba mutungamira nhamo ndovaizomupa mashoko kauti baba yaizonganidza kuti ana baba wangu anenge panhamo vana ava kauti mwana nababa vakatadzirana asi ari kuti ndadziwa panhamo muri kuzviona sei saka uyu ndopaakajamba kuti akadai akaenda kunani kuna baba itungamira nhamo asi dakare uyu yakanazvira kumashure kwamusiri kuziva imimi kwamauzomona chiti uyu atadza ende akatadza kuti akadai kuna baba but dambudziko rakabva kumashure kuti uyu takaitongana kune muno ukuti aite kasvika pamusangano aidhisite pamusangano kuti usafamba zvakanaka kuti ukanzwa pamusangano uchatoita saka kana iri nekudhisite pamusangano yaitongota pamambo kuti agataziva kuti vanhu vanodhisite pamusangano vasinganzwe vanomwawa vanokuva vaunzei kwamambo vanhu ivavo saka nyaya yepakutanga musaitira ida kuti dai akatiudza kuti asi iyi yekudzingwa iyi akadai akauya akanosvika sadamboti isusu ngatidzi kubatsiridza vanhau kuti vana havapesana mhuri yenu vapesana toita sei kuti vabatane daka iroyo rechiguru chemurume uyu ribve ndozvatinoda chii rega titsvaga ana saura vanogona kupindura mwedzi mwenyika ndaona pakabuda pakasunga ngoo nasingatadzi panyika panapa indandimwe ndaitotadza kuna sabhu ndikatoya ndakagadziriswa kwebva ipapo handisati ndatadzirana ava mhuri imwe chete saka tee tikatadzira kuti ivava kana tichivanogona kuenzanisa isusu asi ivo kana vakuramba vachitosukuruka isichivhuma kudzoreredza ndotinofanira ndosaka ndikumbira changamira mhuri yenyu muienzanise batane fambe kozikasangana murodhi muti mhoresana ini ndichadona toda kutakurwa nemunhu atakatadzirana naye
saka hakuna upenyu hwekuti ndoramba ndikatidaka-daka nababa wangu kana kuti naamai nani ai zvatienzaniswe ndosaka takwe izvo zvingaitoenzaniswa kutoti ichazodai kumba kokwe kuno vamwe sei vakazvikaita naamai ava anoenda rimwe saidi vamwe ita rimwe saidi avo vanogona kutadza kuenzanisa zvinhu zviri pakati nepakati. ini ndinomubvunzo futi tsari kwamuri ana baba ndina ana baba kai takuti ava vana venyu ava uyu Rutendo mwana uyu mambodaro kai vana kava ndotanga ndabuda pachena pekuti hongu mose amukutaura sabhuku ndaiona kuti ndikiiona kuti ndazvinzwawo but imimi panhama paabva shoko irana kusvikawo munzeve dzenyu here kuti uyadzingidza uyu baba unenge mwana panhama. I'm sorry. Ndaira kuti kumaseremani vakatuma mukomana vakaedza kudzoreredza mukomana rakasvika shoko kwatiri inini ndakazosvika shoko iri uyatenga kumaseremani vauya vakatuma mwana funga mwana yakatofamba naye chinhambo kusvika aenda kwaakaenda achiedza kumudzoreredza uye havana kudzoka saka kuenda kwaakaitawo kuti katiko zvino manje kana aenda ndochipi chatagadzira kana chaagadzira iye ndochipi hapanaye saka isusu takati chiti isusu munokuya kwaaita muno dei matigonera kuti gadzirisira vana ava nokuti mumusha mavagere uyu ndiye vakapiwa pini ndiye sabhuku handitika ava ndivo vanhu vaanogara navo vatarisane sevanhu vamwe chete vagadziriswa vagona kugadzirisika ipapa pagona kugadziriswa papapa taona kuti chigumbu chake chinotaurwa chopera uyuwo chigumbu chake chotaurwa chopera vanhu kugadziriswa yanga yafamba zvakanaka tasvika pekuti toda kuti vanhu vayanane vaviri ava uyu haana kukakavara haana kuomara ati ndakataura asi ndinomataura ndakazvi saka zvako neuyu ii nasabhuku zo kudii maringe nezvataura sabhuku wenyu kuti mataura andakaita ndakataura zvoshandii mataura andakazviita handa kurambai kuti ndopane nyaya hatiri kupedza nguva iyi changamirei twitter rati muno tichiiziva so kuidaiza kuti chikwadi akakambonditadzira pakutanga ndasina kuya kuti zvakamudai unongo chipiri kana pokutanga yanamboraramba kuti ndasabhuku vaviri handina nambotora kana nguva yekuti ndikakavari ndikabva ndati chikwadi ndindienda kwadena ndichena unobvunza daka rekucherwa kudhaka rokuvakisa sokara pamba pamwe handingana chimbuzini handina chandinoita muvhireji saka ndikati nditaure chete chete unzi wafanira kutaurawo uri mui saka muruda kuti inini ndirambe ndichimbunyikidzwa here nomwana uyu iyi ndinokodzero dzangu ndosaka ndiri kuti mambonzwa nhengisara yaitaura kuti vanhu vanotadzirana vandaona kuti imimi makatadzirwa musida kusvika muno ngatangazoromuramba makaoma handingoti pane mokudzira mwe kuti kana munhu akutaura inini tiri kutenda kuzvisho ndakataura murume asi mataurira ndaita kana ndakamugumbura ndakataura isiri munhu wake ataura mani kuti kuda kuti mamwe matauriro aita ndara anga kuzvitaura saka nguva dzimini mune nyaya inogona kusunungura nababa kuti mimi mubatano vatakamanikizira kuti batatai hapatataita mangoramba daka iro riripo dazuva zvinobva pasi pemwoyo pako iwewe kuti tauti haazvishuwa kana zviro zvavaitaura ngatikumbirireke moyanana mubatana sedzinza ineseti zva zvakanaka izvozvo pamusoro changa ndinogona kuti kunzokasa anangoma ari patotongona nangoma zvanenge atsanangura ndozvanenge tatomuita pamwe achipa vanhasunguazvinofana baba chipedza iti imi munogona kuipedza imukuru kuti kudii ipedze nawo pamusoroyi inini ndava kuti vakomana nyaya dzenyu ndadziona ndava kukukumbirai kuregererana iwe Victor neurutendo garai pamwe tsete dare rako Victor ngarive rine hama dzako mukati ndidzo hama dzako idzi imimi vakomanani mutorei semutungamiri ari kukutungamirirai ndinoda rugare rwakanaka nokuti kana ndakudzitaura ndakufunga kare kare 1974 zvine makuva izvi
saka handisi kuda makuva mumusha nenhau yeusabhuku. Kana kuti mugare muchipopotedzana handisi kuda, tati inini garai pasi. Iye zvine zviri kutenda ndakukumbira shuwa wakakanganisirwa patorwa zvinhu zvako nokuda kwokutadza kuwirirana. Ndakukumbira kuti dai wanga uri mumwe wadzora mwoyo wako uenda kutaura nemwana wako. Kana zvaomesesa kana zvakunetsai ndishevedzei, ndinouya kana notsoka ndienda kugadzira nyaya, nokuti uyu mwana uyu hazvireve kuti anogona zvose zvimwe anenge achitadza. Iwo pauri papawo zvive kuti unogona zvose zvimwe unotadza. Saka tiri kutaura kuti isusu tigarisanei. Ndiri kukumbira totenda kuti dei makwanisa kudzora mwoyo wako magara zvakanaka sekutaura kwaaitawo ndikakanganisa kutaura ndichiti ndiri kutaura zvinhu kwazvo kuna ndo mazorero amene vanogara vaita baba mazuva adzoka pauri kuti mazuva atara murume anditagara murume anondishungurudza muupenyu hwangu. Life yangu yevanangu isekenda musango kusvika panapa chikoro panapa ndiri kudai so ndiswere tikoro komurume. Saka ndoramira nyika ipini vanhu vanofana kuregererana. Andizikune nyika vanhu ngavaregererana. Sati kuti iwo tiri kudii nezvataura baba mashoma ababa kodzinza nderenyu taimedze kubatana ii kugadzana zvakanaka. Nenoti kukumbirisa muina kutenda ishungudza kauinadzo vanhu ndotadzirana vakristu mumba mavo zvikukumbirisa kuti musunungure ugare semagariro anga muchiita. Ukanga watadza kuzvidzora isusu nenguva kutotinyadzisa kana zvinenguva tidaidzira pange pasina. Zvikukumbirisa kwazvo uyu mwana uyu kana kuti vasha munhu asinogona kumurova handisi kumuona sasa asi ndomupenye chimudisciplina. Saka ndikuda kuti muregerere mwana wako regaitinzwe kuna nhengi kwekupedzisira tibatakombera yatarombora kanaka avakomana vari vatatu uyu neuyu vana vaakadzi avo. Uda kubvunza pana tari kuti tariwo wakatadza kuteerera mukoma wako zvaari kutaura pamberi pedare uchazoda kuteererani iwewe? Uyu ndiye baba uyu anofanira kuteerera zvitaura baba. ndosarada kuti baba ndiwo aipedzi bcause pakutanga kuti waona nyaya yavakauya nayo kudare yanga yekuti ndinenguva vaida kugadzirisana. Izvizvo kuti vazvinomataka wadabva kungati pamutariro rutendo sabhuka akandibaka sabhuka anendaka neni vadini yekuti aiwa unhu vani pamwari vagadzirisana vagadzirisana pamunhu zvaibva zvatongopera vanhu votanga toyanana pandakabati ukama hwedu nyaya ndiendere kudare ndiripa kubatirwa mudziyo yangu ende pamusaka pake saka ndisabhuka kai hasi hama yangu achekana kana zvakaitika zvose izvozvo tati isusu tapa izwi rekubatanidza kuti vanhu ngavabatana. Saka ndikufungidzira kuti mazuva akotaura babavo akakosha ndavakawarimwe wangoteerera makumbira naruregerei ipapo zvatopera ndozvana ndifungidzira. Iwo mwana singotaura mazwi ekuti aiwa ndibaba kava hazvina basa kuti ndisabhuka nditi uyu ndibaba ndibaba kava ungotora nzou baba inini ndimakandipa nyembe dzekuti nditungamire ndaiti ndikugadzirisa usingazive kuti pandikugadzira ndikuswatanidza paimuguraya asi ndandisina kana daka nemire kuti mungafunge kuti nhasi uno tingasvike pakuti tapesana pautano. Mazuva edu akakosha iwayo ndakakurudzira kuti kana ndine kutadza kwandakaita zvasvika nhasi kuti ana baba vako yavakutunganidza ngatibatanei zvatongopera. Amsora chakaita kutanga kutaura ndechekuti handiti kana ndakanzisabhuku handiti kamashoko andataura ekuenzanisana neunhu hwako hakusi kutuka asi ndaedza kuona unhu hwake anofanira kunyarawo ininiwo pakaya pamusangano pacho achiita achazodzoreka sezvaakiita izvi hapana kwataenda handiti ini ndakangotaura iti zvaakiita zvaachada kutaura ndaiti ndakasangana naye makadikonzwa hai aidavira ndakapedzisana ndaregerawo ndakati zvasiri kuuya padhuze nazvavanenge vamanjoro
uyu zvaakaita zvekudzinga zvekudzinga sabhuku imhosva kuna mambo haana kudzinga sabhuku akadzinga mambo aifanira kutorwa neshamuni yekuti akadzinga zita ramambo aimaziva zvataurwa negurukota kuti akazotaura ndiani panhamo akakombera ndiani zvino ndafanga nemhosva aifanira kutorwa kwamambo yekuti akadzinga sabhuku panhamo aifanira kudzinga sabhuku akadai akatsvaga dzimwe hama dzekunzi vakataurirana nawe vakanhamo dzapera murizoshedza mwana kuti uri mwana wedu ndiwo takakupawo sabhuku asi kutadza zvinoti muvhirejimenti vhireji redu redu tese but pane pauri kukanganisa andimatona mani but kuti isusu anga hanzi adzinga sabhuku zvakuti adzinga mambo saka ndikuti aifanira kutorwa neshamu yake yekuti akadzinga ziso ramambo ziso ramambo rakatadza kuti tauri saka tifanira kubatanidza ukama hwenyu kuti musasvike pekuti makubatana makave kuti ngatichekane ukama ndozvazvapo zvekuchekana ukama kuti hatichaonana zvachose ende akatadza kuikombera ipapapa musangoti muchawirira kuti zvokupera zvatopera zvaandaina handina munhu watoenda mvhireji tongoita zvinhu zvakafanana anonzi mumwi naasiri mumwi tofanira kuita sei tofanira kuita zvakaita sei zvakafanana munhu wese kana achinzi ndakapfeka bhachi rosapo ndarespekte zvanenchita sei izvozvo iyewo kana inzou weseni achida inonzi chiye achida zvaanga achidawo anouya kwandiri nzou inditofevha kwete tobva wada kuita zvezvokuti hauchatoona sasabhuku unongova chipopota chadagwinyira taichamusvika kuti timbarazomuudza kuti aiwa mutendo vakana kuti gara nasabhuku hazina basa kuti mwana asi atakamupa nyombe dzacho iwo nenguva kutowombera kumwana because ndiye asabhuku amukuru saka kuti ndiri baba chibvisa ubaba hwewe because iye ndiye amukuru ndiye asabhuku akutungamira asi iwo wasangana pamasangano baba makadii asi kana mava kumusangano mune chigara chako cheusabhuku andizopasvika pese mhosva yandinganzi inini hanzi ndine mhosva handidika handina bozi uyu ndiakauya chituka pamusangano saka ini ndomukumbira regero iri papo iye ndiakauya kwandiri handi pamusangano atiritukirira rega itipedze chidai nokupambonzwa uyu murume aita kuti tirana baba uyu ndevekuva nemunina vese ndana baba hanzi ngaatikumbirege ndoti nyaende sei aunombozvinzwa victor varume avezvaruda zvaudazira hapana zvimwe zvinhu zvaruda rume varuda kuti handinataurobva tokuta kuti ndana baba zvavandana baba handiwati utende ndowausikuda togona tiupipamorikindana saka hauna chakwamutadzira vachiti ana baba vakaita zvavakaita ana baba ndiri mwana wenyu ore ndiri sabhuwa makatuma kuti ndiite basa ndinotadzawo zvimwe ndinogona asi pandagonawo ndipembedzewo anini pandagonawo zvimwe ndandiri kugona zvimwe ndiri kutadza asi kubanasana nzoni ngatibatane toregererana ndakazotorera baba vadiki matano ndisina kukuzivisa yana baba zvirikuitika kupi uno andishounowatopedza pandagonawo ndipembedze pane ndatadzawo muchindigadzirisa tichadare rimwe chete ukadaro watopedza pane zvakaitika sabhuku yamugara pamusoro anaenda ndakagara apa handiti chikumbira regero handidi kuti oya azouya futi achishungudza kana dei achiita zvifunzi kwamutema amusikuitira rutendo runoitira nababa ikugarai roita mashoko ako kutauraiwa kana mhepo zvinenge zvadeaambira aiwa timbomirai vasati vapfuga mungamanikidzausamushungurudzi muri maadi saka ngavataru vaari kunzwa kuda kwaari rikaaaaadhari itaidhikeiva manjosipei aisidambudziko manjo eda mwana baba ndo baba wakurwa ane mhosva dzake mhosva dzake shiri nemuriwo hairegedzi saka akazati pane zvino zvataitika tichaamboka haungati munhu ndikuita ndiri pamusangano uye utukirira iwe yabuka chifi yotongoauzobuda kuya kwandiri futi ndomukumbira regero kana imimi zvinoita mira unzwe patataura domira patataura bata zvakanaka so vakaita hasha ambo vafiki
tati ana baba vati ndio ana baba ena vati mwana iwewe taona wakatitadzira sei zvawakaitwa nouyo hauna kutiudza kuti ndo zvaari kuita ukabva waenda mberi waifanira kuuya kwatiri isi tomushedza tomudzidzisa togara ndo zvatati ipana babati toti nyaya iyoyo haina kuwachaba bosi patikazikwa panje vanga varipo ana baba wavo atorezo apa kwangodoka nyaya chitonguti yakuzotungwa kwanenguva yapera cheta vanga varipo patikadzimwa ndipamwe vakagarapo akagarapo inini ndini ndakabata rufu Victor anoziva kuti inini ndini mwana wakamoro mukuru ndine mukoma wangu Vemba mwana wachipangura ndine mukomana wababa munini vari kumba kwanditaure ndichiti Victor hatisi kukumanikidza kana kukumanikidzwa namambo kuti uita zvakati iwe pfungwa dzako dzauri takutozviona kuti shuwa isusu tiri vauyi nokuti hausi kutendesekana nezviri kutaura namambo kana zviri kutaura makorokota amambo ungochitetekera kutaura kukuitika mudare muno mude nyaya yatopera kudhara isi nyaya yehombe nokuti iwewe danga uri mwana wangu inini watitoziva kuti uri mwana wangu wasingabvosina kutendera tasingafa kutendera zvese itatopedza kudhara nyaya nokuti inini ndine ndichadzora uyu ndiye achadzora uyu achadzora uyu takuti imimi mangwana kapane zvine zvakunetsa uyai titaure tokugadzika pamwe chete ndaona kuti inenge chine nharo saka regai tijambise kana mazonatsorongekawo kana mazogara dayomunozemutodatazogara mudaremusha kana matadza inodzora zvakare mudare redu muswa 27 urunzi kuhere wamanjoro isusu tinobva kurefu ndibva kusinzira orit hazvina hazvo mhosva saka tatounganidza ndiani aiwa baba akusai baba inini ndakadira kutaura sabhuku inzwainonzwa sabhuku handodya kudenga atoberekewa nomunhu anzwaka tozoti sabhuku zvakare atoberekewa naamai kana kakaita so zvaamai saka ndinoona kuti makadzwa mazwi iyoyo yakwana hamuzoita gagawa futi saka timanzwa kuperwa makombera taita tatikadzoka mudare imame wakauni alipo kauni pamidzaiketan yai